Hey. Dapat. Masukura se muri Zimbabwe ndinovimba muri kutoona muri kwakasiyana siyana. Pano pachirongwa tinokupai nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika kuma chiefs, dzinoitika kuma tare ana sekuru, dzinoitika munharaunda matigere. Nhasi tatirega timbosvika kuno titaure na Gogo. Takaona Gogo vapa wheelchair. Tikati aiwa ko izvi zviri kufamba sei? Gogo vakati kana muchikwanisa uyai kuno ndikudze kuti nhoroondo yacho zvakafamba sei. Zita ndinonzi Robert Tafumani. Regai titaure na Gogo tinzwe kuti nyaya iyi yakafamba sei. Gogo makadi? Ndiri pangu makadiwo. Nditika. Imimi utano uri sei? Tinongogwesha tichidaro zvedu. Makutongogweshaka. Kukambaira futi kupechi 2. Kudzoka kunge mwana mucheche zvakare. Anditika. Anditi. Zita renyu Gogo rizere rinonzani? Rinonzi Etsewo Chinehasha. Etsewo Chinehasha. Kumushande kupi? Kuchiweshi kwa Chinehasha. Apo. Indozaka kwa Mukodzongi, ndozaka kwa Shopo, ndozaka kwa Shutu, ndozaka kwa Nzvimbo, nekwa Chinehasha ikoko. Anditika. Aiwa, tinotinda. Mutupo ndiani? Moyo. Aiwa. Tinotinda. Tatiregai Gogo tuye kuno kuti tizonzwa kuti zvakamira sei. Zvinezvi mune makore mangani ekuzvarwa? Ne 59. 59. Gogo Chinehasha. Zvakafamba sei kuti munhu akambenge achifamba nemakumbo ake maviri sekuzvarwa akaitwa? Zvinezvi maakufamba muri pawheelchair. Ngatitange kubva kwokutanga kusvika pazuva ranhasi. Ndakarwara muna 2021 ndichiburikidza kuenda kuhospital ndichiri kuzvifambira ndichinoona mwana wangu anonzi John firstborn yangu. Saka ndakaita 3 days ndichimuona anga akastroke.
saka kuti azvibetsere kudya zvanga zvisingaiti, yanga iri nguva yecovid. Saka gore ripi iri nguva yecovid? 2021 ndakabva ndatanga kurwara musi wa 12 August, ndopandakabayiwa jekiseni recovid musi wa 2021. ndobva ndaenda pahospital paripo ndopandakabayirwa. ndobva ndadzoka ndakavati jekiseni ramandibayira harisi kuita zvakanaka, vakati inwai mvura. Musoro wangu wakatanga kutenderera ndichitadza kuziva kuti ndine mari mubhegi. Pamakabayiwa jekiseni makaenda kwavari muchiti harisi kunyatsondiitira zvakanaka, zvii zvakanga zvaakuitika Gogo? Ndakanga ndakusafunga zvakanaka, ndichinzwa musoro uchitema nokupera simba. Ndobva ndashinga ndichibva ndauya kunokumba, ndichizodzokera ramangwana racho. Ndokubva ndasvika ndibva ndatora mwana wangu. Mirai papo muchidzoka kumba, jekiseni ramuri kubayiwa iri recovid ndiwo here majekiseni aibayiwa vanhu aya kunzi tiri kudzivirira covid, mubva mapiwa kapepa kaya kana kuti kabhuku kaikai? Ndakabva ndabayiwa ndabva ndapiwa kabhuku, kasi ndakabayiwa riri rimwe chete, iro ndada kuzobayiwa futi. Vakati zvatokwana. Pandakazodzokera ipapo ndatora mwana wangu ndamusiya, ndauya naye kunokumba. Ndakasvika murume wangu anga akarara munomba. Ndobva ndati inini handisi kukwanisa kumuka, manyaya munondishedzera chi varume vangu vauye. Saka ndaimuka kuma4 ndichienda kuhospital, nandisingagezi ndaizodzoka kuma6 ndosvika nongogeza ndopfeka masokisi angu. Saka pavakazoya varume vangu vakandibvisa masokisi andakapfeka, ndobva ati makumbo aya tokanganisika kaya, ini mamuchiti mabayiwa jekiseni. Ndikati ehe, kasi pandabayiwa jekiseni still naandichinwa chi mapiritsi maati, kasi haana mbobva akandikanganisa, still ndakapinda pachirongwa 2007 ndopandakatanga kumwa mapiritsi aya. Ndazodzokera kwavari manesi vakuru vechipatara pahospital, ndakaedza kutaura navo kuti dambudziko iri ndariwanira pano. Vakati kwete, hazvina kuwanikwa pano, dai wakangodzoka musi iwoyo wakabayiwa. Ndikati nasi siri kukwanisa kufamba. Ndobva vanditi unokwanisa kuenda kuStar FM. Ndaenda kuStar FM kuya vakati hatizvikwanisi. Vainzi endai kuStar FM munoita chii? Ndinoona kubetserwa. Saka pandakaenda kuStar FM ndandisingakuzive, ndobva ndangoperekedzwa nomumwe mukomana. Mukomana wayo ndopa akandisiya ipapo, zvikanzi Gogo achitoti ndikusiyei pano, ndodzokera nemi futi kuhospital muchinopa feedback mareports enyama po hapana. Ndadzoka ndikati ndapiwa chitsamba ichi nezita randanyorerwa iri, vachiti endai munobata Tiruda ndiye anogona kuita se kukubetserai. Saka nokuburikidza nokusaziva ndapiwa namba dziya nandine kambudzi. Ndobva ndatenga airtime yangu ndobva ndajusa kutirai kuti ndibate Tiruda wewe foni haisi kuita, yaingoramba yakanyarara. Ndobva ndagara kwekanguva ndisina foni, ndobva ndakazotengawo foni nomukoto yekuenda paWhatsApp. Ndobva ndarasa nhamba dziye dzaTiruda. Pandakangenda nhinge ndatorerwa bhegi rangu ndiri mumota, saka kabhuku kanga kabva kangodonha. Ndodambudziko randakasangana naro. Ndabva ipapo ndakazoenda kukaranda, ndatakurwa ndichinokurwara nevana vatete vangu. Ndikaenda kubhindura tiri paroad, vakati hakuna madhoktors akaenda kunze kwenyika. Ndobva tadzokera panzira, ndobva taenda futi paawadi. Vepaawadi vakati hatizvigoni, hatina madhoktors anokwanisa kurapa makumbo enyu. Ndobva ndadzorerwa kumusha kwaChinehasha, ndobva ndagara 1 week. Ndagara 1 week uya pampasina kuti ndione kuti ndiri recovered. Ndanga ndangotarisana nerufu ndichingoti mai ndakuchifa. Ndaiita tsvina neweti zvanga zvisina nonani stop. Ndakutaura sign language, rurimi rwangu rwanga rwakabatwa neglue, ndisisiri kukwanisa kana kutaura. Ndaingonzwa kutaura ndichingotaura kungoti zvakati, kasi simba ndakanga ndisisina. Ndokudzokera futi kuenda kukaranda vana vatete vauya. Ndasvika kukaranda kuenda kagara 1 week. Chiremba achinditrita achiti mune shuga, ini ndisina shuga. Ndichipiwa mapiritsi ndakangoteswa paruoko rworudyi pachigunwe chihombe ichi, zvikanzi mune shuga nachiremba. Ndikati zvese ndazvigaishira kana iri shuga. Ndagara ndingangoti month ndichitritwa shuga, ndichingobayiwa. Ndopandakabvunza ndikati chiremba mapiritsi acho akaita sei eshuga? Inga hamusi kundipa mapiritsi eshuga, hamusi kundipa majekiseni acho. Chiremba achibva auya ndiri kukaranda, zvikanzi aiwa kadhi renyu iri riri kutaura kuti hamusisina shuga.
ndobva ndakabata chiremba ndobva ndamudhonza bvudzi rake ari wechirungu arive ndiye mukuru wechipatara. Akati mune shuga. Ndikati shuga ingagoti manditora sanhasi mandidumbura makumbo angu. Ndakanga ndarambira makumbo angu ndichita ipapo mapajamba pekudimbura makumbo. Dzokerai futi kuti makabva kupi, makabva kumba here, bva masvika kukaranda, ana chiremba ndobva vati tsanangurai pamakasvika kuti muzodamburwa makumbo. Ndakabva kumba kwaChinehasha ndichibva ndazoenda kukaranda nevana. Ndasvika ndakagara 2 weeks. Pa 2 weeks ipapo vakandipa 1 week vachiti toda kuona kuti chirwere rudzi vasati vandipa mishonga yavo, vachingondipawo maparasetamo ekunyaradza. Tabva ipapo 1 week yapera ndopa vakauya vana chiremba vemabhonzo zvikanzi iwe unofanira kudamburwa makumbo nokuti makumbo ako haasi right. Ndikati chirwere rudzi. Machiremba haana kumbobva akanditaurira kana kuti ndizive kuti chirwere chandakadamburirwa makumbo ikave kensa chingave chii. Ndine hama dzangu dziri kunze kwenyika uko vana atete vakafona vachiti tiudzewe takamboitawo manesi muzukuru wedu ari kurwara nei. Vakataura kuti ndabatwa TB. Kusvika pari zvinezvi ndiri kukaranda havana mbondiburisira pachokwadi kuti chirwere chako chinonzi chii, havana kunditaurira. Ndabva ipapo ndaenda kutheatre ndakanodamburwa makumbo. Musati maenda kutheatre akasaina pasi kuti imimi mabvuma kuenda kutheatre ndiani? Nekuti mati mimi mune hama yenyu iri kunze kwenyika yakambofona ikati ndakamboenge ndiri mukoti nditsanangurireiwo. Vatsanangurirana imimi ndiani akazosaina mapepa ekuti chiendai munodamburwa makumbo? Mwana watete wangu akauya achiti mama nesituation yacho iyi munogona kushayika, saka tinongokumbirawo mama kuti musaine. Ndakaita 2 days ndichiramba kusaina pepa ndichiti sister anga ari masisters echirungu andaitaura navo. Zvikanzi hazviite kuti tikudamburirwa titoona kuti tadambura esi makumbo. Ndobva ndamubvunza sister uya wemurungu ndikati ko mukadambura makumbo ese aya ndinogozoita sei? Zvikanzi ndozviripo. Ndobva wati nhasi ndo last day. Ipapo muchiri kunezana kudai makumbo acho akanga akuita sei nekuti ndimi murwere, ndimi mairwara nemakumbo. Chii chaaita chamaibva maona zvechokwadi kuti hongu zvokutaura nachiremba izvi zvingave zvechokwadi ndiri kurwara? Akanga akuita sei makumbo enyu? Kulota ropa akunyana achisinina mvura yaibuda achitonhora zvokuti anga asisiri kushanda zvachose. Ndopa vakaenda neni kutheatre ndobva ndasvika iko ndobva vandibaya jekiseni. Saka mati ana chiremba vakakuti nhasi ndo zuva rekupedzisira. Idzi hama dzenyu dzakanga dziri pereka kuti makanga muri mega? Ndaive ndina amai vangu vandaigara navo muchipatara. Saka pandakavataurira mai ndikati nhasi hanzi handidyi, ndinozodya ndabva kutheatre. Ndakarara ndisina kudya ndikaswera musi wezuva ndikazoenda kutheatre kuma 11. Ndopa ndakasvika kutheatre kuye ndobva vandibaya jekiseni. Ndobva vandivaraidza vachikurukura nguva dzavo dzokuti vachiita basa ravo dzakabva dzakwana. Ini ndichibva ndangofizuka. Kasi ndafizuka ndaiziva zvandakanga ndiri. Ndakanga ndakarara. Ndobva vakonekta magetsi avo. Zvikanzi pamusoro emhama taakushanda basa. Ndikati ashandai zvenyu. Vashanda kudaro ndobva vangoti chimushini chavo grrr. Vatopedza. Zvikanzi pamusoro efuti mama taakubvisa rimwe gumbo uri kuleft. Ndobva vati grrr. Ndobva vandicheka ndobva vandipedza. Ipapo ndopandakazongobva ndisisiri kuziva. Ndadhakwa nejekiseni riya. Ndaenda kubhedha kwangu ndobva vanondisiyako. Ndakunzwa nzara ndopandakazoti pakuma 5 dzenguva dzokudya sadza. Saka taidya sadza kuma 5 indakazomuka kuma 6. Zvikanzi chikafu chaita se chaenda iwa haufaniri kudya nokuti rubva kupi kutheatre nokuti mishonga haizoshanda. Mai vangu ndobva vauya vachinokuchema vakati wadzoka? Ndikati ndadzoka. Ndakuta ndikati ndafa nenzara. Mama ndobva watora chikafu. Ndobva vati manje chikafu chirimo idrink nemabhanzi. Ndikati handisi kuzvifarira ndikudawo zvinodziya. Ndobva ndarara hangu ndakadaro. Mangwana acho ndakuedza futi kuti ndasungwa makumbo angu aya ndakuedza kuzvibetsera sekuti tsvina yanga ichingori isingamiri ichingoramba ichibuda ndichita manyoka
neweight zvanga singachengete kuti ndikontrori. Ndobva ndadzokera futi kutheatre ndobva ndanochekwa futi. Saka mastichi aenda aiti ndikange ndaedza kuti ndizvibetsere ndichigonya kudai makumbo aidhadhanuka mastichi iri robva radambuka robva vati raita inonzi infection. Kasi iri ranga riri right ndichingoramba ndichichekwa iri richiramba richichekwa kuti makumbo angu aenzane. Pandakazogara pa4 months ndiriko kuvachimirira kuti makumbo angu apore ndichinokutriitwa TB wangu andibata mumapapu. Handisina tarisiro yekuti ndingabude muchipatara. Ndaigara ndichichema pahuro pangu pakafuta kudai so rurimi rwangu rwaibata ndichidzokera mukati. Semunhu handisina tarisiro yekuti ndingave ndiri pano panyika nokurwara kwandakanga ndaita neTB nemakumbai. Pandakazobuda machiremba akasaina bhuku rangu achiti ndine shuga. Ndakanzwa ukasha ndichitaura kuti imi muri kuti ndine shuga inonzi haiperi, onai mandidambura makumbo angu. Pasi futi hamuna kunditaurira chirwere chandiri. Matora makumbo angu ese mandidambura. Pandakazodzokera zvakare ndichinofunwa apa masticha panga pakabairirwa tsono yakamhanya nemutsinga. Semunhu handisina simba rakanyanyowanda, tsinga dzangu dzanga dziri dzegreen. Saka kudai nasingagoni. Pandakadzokera ikoko manesi ndobva asvika ndobva zvanzi nguva dzapera asi muda kudzokera nemota nevana venyu. Ndobva vangondiita kundicheka, havana kundiita kuti ndive ndinokotsira. Vakatora reza ndobva vangondicheka ndine peni yokurwadzwa. Ndobva vandisona zvakadaro ndikati maita basa. Ndobva vandisunga zvikanzi masticha munozonodambirirwa kukiriniki kwenyu kwaChinehasha nokuti waramba kuti urare tozokubvisa masticha acho woita 1 week uri pano. Ndikati freeway yacho nemotikari dzevana vadziri kudhura plus vanodawo kuenda kumabasa avo. Ndabva ipapo ndakadzoserwa kumba ndikaenda pachipatara paChinehasha. Ndobva vati chokuchekesa hatinai burikidza mari yacho ndakanga ndisisinaiwo. Ndobva ndaenda pashopu ndobva ndanokwereta reza. Ndaipiwa reza iyi vakati chiregedzai kuti dzorera. Ndobva ndauya naye reza iyi ndobva vandicheka mastichi tiri pachipatara chipedu paChinehasha. Mastichi aya ndobva abva. Ndobva ndazouya kuno kundine mastichi egumbo. Ndobva ndazoabvisirwa pasearchlight. Vakabva vandicheka vakati makumbo ako araiti. Chienda kuHarare hospital. Ndasvika kuHarare hospital ndakaonekwa kamwe chete nachiremba. Kuburikidza nokufamba vanhu vaindiramba pamakombi vachiti hatidi munhu akadai, munonetsa tinosungwa nemapurisa. Ndikaenda kuHarare hospital ka3 ndobva ndaonekwa nachiremba zvikanzi hatitenderwi kuti uisunge izvi, tinoda kuti makumbo ako wasiya akadaro. Ndikati kana mandidaro chiremba ina handikwanisi kuita se kufamba nokuti makumbo aya simba handisisina, simba ndotorwana kana ndaita se ndasunga ndaisa matisheti nemabhandiji ndokuti ndigone kuita basa. Zvikanzi handizvozvo, imi munongoona machiremba mozoona kubetserwa kana achinge asimba makumbo enyu. Ndopandakaenda. Saka iri rakatena kudai asi maexercise ndaiita. Pandakazoona chiremba iyo apa ndandatakura makii nokuburikidza ndida kumhanyira nguva yokuti ndatakura makii murume wangu anenge ari panze. Handina kuzoonekwa nachiremba kuburikidza nokushaya transport mari dzacho. Murume wangu anongoita basa remaoko. Ubva ndadzoka. Saka pandakazodzoka ndave kugara kunoku ndichigara panapa, pfungwa dzangu dzanga dziri settled. Vanhu vakauya vachindiona ndikatora pakubatikana zvichinzi chirema ichi hachitenderwi kuti chigare pano. Renderedho wangu wandinove ndinogara pano akanga ataurwa kunzi ndibve pano, kasi akazodzora mwoyo wake akati garai henyu semunhu ndaane makore 9 years ndiri pano. Akati ingogarai sezvamanga muchingoita. Ndanga ndafunga pfungwa dzokuti ndikubvisei. Hama neshamwari vakandiburikidza kutaura kuti muno muHarare muno hamuchengeswe chirema. Chirema chinofanira kugara kupi? Kumusha kunopinda mhepo nokuti mastichi enyu anodhadhanuka. Ndikadaira ndichiti mastichi akaoma. Mungabva manditi handitenderwi kuti ndigare muno muHarare. Ndanga asati ndaane cheya. Ndakafamba nehasha nebhaketi rine nduru riri panze. Ndikaenda kuJairos Jiri ndikanokwirira kubudiri kuGlenview 3 panomirira mabhazi esupuko. Vakanditakura mahara ndikaenda ndikasvika paPrince Edward ndichizorora. Mumwe mukomana akanditakura nechingoro chake ndikanosvika kuzvirema kuya ndichitofambawo ndikaonawo vanhu vanenge ininiwo vari kutotengesa. Ndichivabvunza kuti nai munotenderwa kuti mugare muno muchitengesa zvikanzi isu ndisinotodiwa nekanzuru. Ava vese vari kutengesa ava vadiwa vanosungwa.
nokuti ndiri chirema. Ndikati pamwe munhu yandinyepera. Zvikanzi apa muri kuenda apo, ndikati ndikuenda kujairo sijiri. Ndikati ndikupi? Zvikanzi uko munotofamba. Ipapo ndakanga ndane nzara. Komana yaitengesa mafruits ake, ndibva ndipa mabanana nemaapples nemabhanana. Ndikati waita hako ko imari. Zvikanzi aiwa ndangokupai kuti mudye, endai yenyu. Kasi pane kamufambo, zvino muri nani? Ndikati ndiri ndega. Ndipo ndakasangana nokamwe kamustriti kidwo, ndibva ndakapa mabanana aya ndikati chidya hako, ini ndodya aya ndoperekedzwa nochitsoku kuzvirema chidonzva nebhaketi rangu. Ndasvika. Ndakasvika ipapo ndobva ndabvunza ndikati kuzvirema izvi zvinogarirei pano, vanenge vane maaccident, vanenge vachii? Ndikasvika ndikapinda muhuri imomo ndichiona nditoonawo vakadzi vanitori nenhumbu zviri zvirema vari imomo. Svika ndomararamire dati kutoita tikutongoshandawo titese nevamwe muno muzvichitoo zvakanaka, tichizodzokerwa kudzimba dzedu. Hakuna munhu akadaro anoti zvirema hazvibvumidzwi kunogara muno muHarare. Ndakabatikana ndikatora nguva yakareba ndisikakwanise kudya, kuburikidza miri wangu. Ndakazotanga hangu kupika, vanhu vachingoyo vanoda kubetsera vachindibetsera vachingonditaurira kuti ndazvibude mupfungwa yemenyu, zvinowanikwa, hakusi kuda kwenyu, nemunhu ndaifamba ndichiendawo kubasa. Ndakabatikana panguva iyoyo kuti ndakatora nguva yakareba ndichirara pasi, murume wangu achirara apa, achisiya andisamuka bhaketi ndichigeza. Ndikange ndapedza kugeza, kumaoko aya ndakanga ndisingagoni kubika, kasi chiremba anga kandiudza kuti unojaira kudai, ndanga ndingori noupenyu hwekungogara ndakadai, ndichifunga kuti ina handichazove munhu anorima kana kugeza kana kuwacha. Kasi ndinongoti pari zvino ndakuita zvese, kuwacha ndinowacha, kutsvaira mba ndinotsvaira, kurima ndinorima. Asi kuburikidzawo nemurume akazondibetserawo necheya iyi, akati munokwanisa kuwana mari. Murume uyu handimuzive nanhasi, handisati apedza kubhadhara mari yake, anga anditi 160. Saka kuburikidzawo murume wangu anoita basa remaoko, anoti pamwe ashandawo, pamwe anokuwana watsvagawo chikafu, nokuburikidzawo nokuti ndidye. Ndopaakazoya nechimotikari ichi ndicheya ichi, vati munokwanisa mari. Ndichiti ndokwanisa kana kuwana $5 kana $2 ndopota ndichikupai. Saka murume wemunhu akavimbika, haana kundiitira ukasha. Ini nanhasi handimuzive mari yake, ndaingoisa pana hanzvadzi yake, ndiye ndinoziva. Achingoti alright, mapapi? Ndingoti ndawanawo mari yakati, ndiye ndawanawo. Izvinezvi zvinhu zvakaoma, varume vangu havana mari. Ndokuburikidzawo kwandakaonawo chicheya ichochichi. Svika ndazofambawo mwedzi wapera, musi wa15 October, ndichibvawo kuchechi ndapfuura patichagarika paini pandadhumwa nemotikari. Ini handisiri murodhi, ndichitozvifambira vamwe chida kukwirawo makombi ndikuburikira pamandiona pai, ndibva ndadhumwa nemota. Ndadhumwa nemota, munhu uya akanga achienda ku3. Ndabatikana ndikati mandidhuma nemota vanzvadzi, onai ndiri chirema, kasina handisiri mutarana. Ndakatomirawo pamalifts, motikari yainga yakatakura macheya ichibva yanonda akachibva ndanokudubuka. Masiticha aya ndobva atanga kusheka, makumbo angu anosheka kudai. Ndakurwadza. Zvakaitika kuma4. Zvaitika kuma4 ndobva ndafonera murume wangu ndikati ini nditori kupolisi, uyai kupolisi. Kasi munhu wandinaye akadhakwa, hatisi kuwirirana naye. Tapfuura papolisi, akabva ataura murume tiri muopen track motikari yake, akati uda kundisungisa nemapurisa, ndoda kunokuita wastag kuchitubu. Ndokubuditsa musoro, ndabva ndabvisa heti yangu chishedzera paokei pamakomva apo. Ndikati ndabiwa. Murume akati kana ukashedzera da unokuita wastag, da unokanda muzvimvura zvokumasweji izvo, da kuita wastag, nokuti uri chirema ugoni kana kushambira kana kudi. Ndokuchema kwandakaita, vane tsiyo nyoro, ndobva vamhanya, ndobva vanovhatika motikari iyai, ndobva vamisa motikari iyai ichibva yamira, takuchigirinora. Zvikanzi chii chaitika mama? Ndikati chaitika ndechekuti murume yandidhuma pa3:10 off muna 11th, ina achibvawo kuchechi. Saka anga akuramba kuti uda kundisungisa nemotikari yangu, uda kundibvisisa faini, ndinofira kujeri. Iwe warambirei $5? Waramba kuti titaurirane. Murume yanga ane mukadzi wake, ndopakamusaidzira vachitaurana pafoni. Vanhu vomusika venapatrenda ndovakazondinunura, ndobva vauya papolisi pamakomva apa. Mapurisa ndobva atakukanda mategasi, vanhu iva vanga vakawanda. Ndikati aiwa mapurisa musakande, vanhu ava ndovatondinunura upenyu hwangu. Muri kuziva kuti vanhu vari kubiwa, vanhu vari kuuraiwa. Saka dai pasina vanhu ava izvozvi ndadai ndatouraiwa. Foni yangu aingodzima achingokanda sezvaataura ndoda kuita wastag. Saka takaenda kukoti.
kumbari Major Street ndobva averenga dhoketi rangu ndobva ati hamuna kutorwa statement pamakadhumirwa nemotikari ndobva vauya vachibva vaita upfakazi wavo vakandiona ndichimuka pacheya vakandiona ndakagara pacheya saka vanhu vakati ndakadhumwa nemotikari ndakanokudubuka nokufura nduku handina kudonha nebheki vakandiona ndakagara pacheya vanhu vakabva vatorwa statement zvikanzi amai vatakaona vakagara pacheya vamwe vanombo vakazotaura kuti aiwa taona vaitese vachinzi vadhumwa nemacheya kasi macheya achaadonha ari eblack asungirwa mumotikari nokuti vakandihaka zvadaro ndakaenda kukoti musi wechipiri zvondo rakapera Major Street haana kundibvunza haana kudii motikari murume yakaipiwa patraffic akaenda nayo ndikabvunza mapurisa kuti ko motikari mamupire kwasi nyaya yacho yapera here zvikanzi aiwa nyaya haina kupera motikari hatitenderwe kuti dzinenge dzisina kuita tsaona dzinongotorwa dzienda hadzo kumba kwadzo nyaya haiperi tabva ikoko Major Street akabvunza musungwa akanzi unozvibvumira here zvatiri kutaura akati kwete ini ndaida kuovatika kasi panga pasipo kuovatika makomba anongotena kuwadzana ekuchi anongotenera ipapanga akapakule kuovatika isisi motikari yaitena kudai iye aigozoti ndaiovatika sei tiri murodhi yekuenda ku2 police station ari kuzviramba inini handisati ndabvunzwa vakati tinodzoka kudare redzimhosva musi wa18 January burikidza kubatikana nanhasi ndinobatikana kuti uremawo ndigofunga vana vangu ndine 4 ndigofunga mai vangu kuti mai vangu ndina ndichivachengeta burikidza takaberekwa tiri 8 pa8 ndindakasara ndakanzwa kubatikana mai vangu pandakavataurira izvozvo vakachema vakaita svondo rese vasingadyi sadza ndikati mai idyai ndave right ndikaenda kuhospital ndikanorapwa muneye havana kundibhadhara mari yangu yandaishandisa kombi yakasvika kuma 55 nokuhaya kwandaita mota ndichiuya kuno ichindisvitsa kuno ndifunga mangono nomufambo wacho kubva uko kuhospital kusvika kuno ndakabhadhara mari neta 25 ndikazodzokera futi ndichihaya motikari ndiri paSaturday ndichienda kunorapwa ndaikwira $5 nourema hwangu vanhu vanondiramba mumakombi ndikaona zvichinge zvandinetsa ndinoshandisa mari kuti ndibetserewo vamwe vanozongonzwisisawo kana ndikatora mapurisa vanondimiririra vachinditi kwira kombi mahara upenyu hwacho hauna kunyatsondiitirawo zvakanaka uye ndinenge ndichigarawo kuti dai ndagonawo kubetserwawo necheya yakanakawo dzemagetsi nokuburikidzawo nezvandakaitirwawo izvi kuti ndaonawo pokugara pari nani ndichigarawo zvangu pandinenge ndisingave ngoni hama neshamwari kunzi ichi chirema ichi handigoni kusumudza bhaketi ndikachera pamugodhi apa ndinotakura chidai ndichienda kana kusumudza hafu ndori dai kana murume wangu andisiro mvura kwaanditakuri kuwacha ndinogona zvese ndinoita asi ndinokukumbirawo rubetsero rwakangonakawo kuti ndiitewo project kana yakanakawo necheyawo dzandinoona dziri kufamba nevamwe kuti dai vanhu vagona kundibetsera pamwe dambudziko rangu ringandiitire zvakanaka cheya ndazwa muchiti makapiwa nemumwe murume akakutengeserai ndopari kuenda mubvunzo wangu akakutengeserai mari ende mari yamabhadhara ezvinizvi yasvika pamari uye chikwereti kwasara zvakaita sei chasara $40 vakanditi 150 kwasara $40 murume anda mabasa awo emaoko imimi hapana mabasa amuri kuita saka muri kurarama sei imi nemurume uyu murume wangu anogadzira mafiriji kwaanenge ashandawo pamwe akawanawo akachajiwo anogona kuchajiwo $30 pamafiriji aanogadzirawo zotengawo zvokugadzisa mafiriji kana makomburesowo dzorirawo material pacho paanenge atenga imwe yacho yona yatobhadharisawo rendi totengisawo zvokuti tidye rendi munobhadhara mari panapa tinobhadhara 35 vanokwidza pagore ndanzwa muchiti munenge muchida kuitawo kana project yamunokwanisa kuita muri paucheya kana muchifamba nemakumbo enyaya iproject ipi ambuya kana ndiri panapa ndichifamba necheya ngurendodo pana akati kana mukaisa chizumbu chenyu munogona henyu kuchengeta huku kana kuri kutengesawo ndinongotsvagawo nzvimbo pane vanhu vakanditoro vachiti togona kukuisayo pokuti mutengese vane ziva zvinoita mutaundi kuti tingotsvagawo nzvimbo yamunenge muchitengesa motengesawo munofamba nemumwe munhu wamaimi naye achitakura zvinhu izvozvozvo muchidzoka kumba
Saka muna here munhu anogona kusenge achikubatsira ipapo. Uye zvakare mari yamungade kutanga project 1 yehuku iyoyo kana kuti yehuku kana isina kubudirira yekuti munotengesa mutauni, makaita here kakatingati kabudget kuti munoti mari dziri kudiwa imari? Mari dzandakanzwa vamwe vachitaura nokuti ndaiti ndinogona kutengesa zvana mabanana kana maapples nemuriwo nehanzvadzi yemurume vakandipa cheya vakati ndenge ndichikudza isu tinosungwa nekanzuru, saka imi ndikaenda nemi motengesa ini ndiri pasaidi seva ndinogara nharaunda imwe chete, mosara muchitengesa ini ndichizouya ndokubetserai taakutouya taakudzoka kunokumba nguva dzichiripo. Saka kuti imari yekutanga project imwe neimwe tinoone kuti vanhu vakateerera panguva dzinedzi vari kuda kutambanudza maoko vanobva vaziva kuti Gogo Chinehasha tiri kuvapa mari yakati kana kuti ini ndawana pashoma. Zvandakazvimirira zvekuti ndigone kubetserwa neruzhinji rweZimbabwe. Kana vachida kundibetsera vangagona kundibetsera nekuti ndigone kuchengetawo huku, vachigona kundibetserawo nepandinogarawo, kana kundibetserawo nepanenge pari safe pokuti vandionawo pokuti ndawanawo kasitendi kangu ndogarawo ndichiitawo project yangu mune zvakanaka ndiri panguwo pandinoti ndo pandigere. Ini ndaishanda kuSeobu ndokwandaishanda kunoitwa zvemafrutsu ndokwandaishanda. Saka zvemafrutsu munozvinzwisisa? Ndaishanda ndaifamba nekambani ka. Pakanaka Gogo, regai tizvisvitse kumhuri yeZimbabwe. Chikuru chatati tifambe tiuye kuno kuisusu ndechekuti Gogo imi muri kuita se muri kutsvaga rubatsiro semunhu akambenga achiti zvifambirawo hongu. Tsaona yakatoitika, makumbo akadimburwa, isu hatinganyanyobvunzisa kuti ana chiremba vakaziva zvavaita kana kuti havazive zvavaita nekuti izvi ndo zvavakaendera kuchikoro, saka hatinganyatsozvinzwisisa isu kuti zvakamira sei. Asi isu tingoisa kumhuri yeZimbabwe kuti aiwa Gogo vari kungotiwo mhuri yeZimbabwe tambanudzai maoko enyu mundibatsirewo nditange kuitawo project yangu. Nhamba dzenyu Gogo dzerunhare ndoda kuti mudzitaure mimi nemuromo mega, hongu tichadzinyora asi toda kuti tidzitaure vanhu vagogutsikana kuti zvechokwadi kana taakufonera Gogo Chinehasha nhamba dzavo ndidzodzi. Nhamba dzangu dzerunhare dzinoti 077798299. Ndinodzokorora zvakare 077798299. Ndinodzokorora zvakare 077798299. Ndidzo nhamba dzangu dzerunhare kana muchida kundibetsera ruzhinji rweZimbabwe ndigone kuitawo zvandinenge ndichiitawo kana kuonawo pandinenge ndichigarawo ndisingafuiswe kana kutaurwa kunzi uri chirema hauna chaunoita. Ndinongodawo kugara pangu pane ndakasunungukawo ndichiziva kuti apa ndo pangu vandibetserawo. Kune masitenda ari kutengeswawo kana vanenge vaonawo panenge pari naniwo ndinongozvigarirawo nomurume wangu. Tazvinzwa Gogo, regai tizvisiye kumhuri yeZimbabwe tione kuti vanokusvitsa ipapa, asi tinoziva kuti maZimbabweans vanhu vane rudo. Tinenge tichingotaura muzvimwe zvikamu kuti Gogo maapapi tichange tichikufonerayo. Gogo pane chaita here tichingopa vanhu update, Gogo vazowana zvakati kwasara zvakati, asi regai tinzwa kuti paucheya pasara $40 ndo mari iri kudiwa, rendi munobharira $35, uye zvakare muda mari yekuti mutange project yekutengesa mutauni. Nzvimbo dzirimo nekuti vanhu vakaita semi vakaremara ndo vanhu vasingaite se vasinganetswe nekanzuro. Saka izvi regai tizvisiye kumhuri yeZimbabwe. Kasi ndinoda kungotendawo kuti dai vandigonera cheya ndakapiwa hangu pandenge ndichifamba pai pangu chigona kusungirirwa pamusoro pemotikari chakabva chadonetswa. Zvekufamba kubuda izvi ndanga ndakambobuda mapundu apa ndakabayiwa nebhodhoro ruoko rukazvimba mukati umu. Nanhasi kana ndikadai soko panorwadza apa pore. Saka ndachingobudikidzawo pachokwadi kuti dai vagonawo kundibetserawo nechicheya ichi kana kuwanawo chemagetsi ndichingoonawo kudai ndichifambisa. Paripo pandakambosvedzwawo nevamwewo kuSheraton ndo pandakatozvizivirawo kuti kune zvicheya zvakadai kune zvakadai. Chandakanga ndabvawo nacho kukaranda ndichechepoti chiyache chinoda kutosundwa chine makumbo anenge prema achifambe unotodai kutopushwa nemunhu. Ndakazochibvisawo zvangu ndikati achina heropi chega ndipo munhu anga asingakwanisi kuzvibetsera zvitiro zvina ndobva ndangomupawo. Tinotenda Gogo, regai tizvisiye kumhuri yeZimbabwe.
Vamos a